It's been 11 weeks since Senator Jameson Timber and 78 young people were arrested and jailed. The 78 were having a peaceful and private youth day bright to commemorate the 1976 Soweto uprising. Azvipere mushe tunotaiwa vamwe mapolitical activists vanofadza mairi vauya vachimira aiwa naJameson Timber nevamwe vakazungwa navo aiwa vachicommemorata the Soweto uprising in 1976. Sanamira mashukanamboda nyogwa panapa achiratidza kugwadziwa unobva subscribe or like on the bell kuti tipinde anyari achiti day 77 Senator Timber is being punished for being a thorn in the regime's flesh. It is not a crime to demand a better society for the next generation. He offered young people his home, which was violently attacked by the riot and tear gassed on International Youth Day. The attendees were beaten and tortured. Many of them sustained fractured limbs and severe injuries. The drag-net arrest also resulted in passers-by, his tenants, and numerous bystanders also being tortured, arrested, and detained. Anoposta a video yekurangaridza vanhu kuti vanhu you must remember this. Muchiri kuzvirangarira iyi haisi nyaya yekuti vanhu mungangoregera kana kuti tingangonyararwa muchiona ava mapolitical activists vachifambiswa nemabvi pasi. Mapurisa anyasoratidza brutality pavari vachinongotiratidza ndechekuti all these ZRP officers in the riot, these guys are citizens eZimbabwe vanoita zvinhu zviri brutal kune another citizen of Zimbabwe. Like kuti maforeign citizens zvinhu zvinogwadza, zvinhu zvinobata-bata zvoita as if vakomana veriot vari kurarama upenyu huri luxurious but vari kutotambarawo but vanoalawa kushandiswa zvinhu zvakashata kudai nethe regime. Tiudzai mafungiro enyu moti kudiwa pamusoro pechitiko ichi navo vesection medu, so subscribe or like and turn on the bell icon.